Maita yenyu adiwatari tiri kusangana pane vhiki idzva, vhiki nevhiki rine zvaro. Asi svondo rino tinotaura nyaya yatinoda kupanana chenjedzo, yatinoda kudzidzisana. Asi ndine urombo kuti kana tichisvika kwamuri izvozvi, kune vamwe vakarasikirwa nehama dzavo, kune vamwe vakafirwa zvinorwadza, kune vamwe vakakuvara mutsaona dzemumugwagwa. Tisati tataura zvakawanda, tinoda kungoti titore mineti imwe chete titondere vakapararira mumugwagwa yedu. Mwari ngavachengete mweya yavo murugare. Tinoda kutanga tatenda vakotsveri vedu vetraffic safety yekanzuru yezimuno munyika yedu yeZimbabwe vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura. Tinoda kumbotarisa tega migwagwa yedu, hatidi kufunganya zvakawanda. Tiri kungonongedzerana kuti ndeve makombi ava, ndeve mabhazi, ndeve mota dzinomhanya, ndeve mushikashika, mapurisa, ndingana, kutadza basa. Tese tatadza basa. Kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka mukati menyika, hapana agona basa. Saka nhasi ngatimbotarisai migwagwa yedu. Ndinoziva kuti tine vamwe vakapunyuka vari pano, tine vamwe vakarasikirwa nehama dzavo. Kwauya mapazi akasiyana siyana vanobata nenyaya dzemugwagwa. Tinokuchingamidzai pane chino chirongwa. Chiregai ndiende kuchikuva ndivape mukana wokuti vazvisume kwatiri. Tine zororo redu remagamba reheroes riri kuuya. Tichafamba sei? Tichasvikako here? Munhu wese anofamba pamugwagwa akutya nokuti mugwagwa wako maziva ndadzoka. Regai tivape mukana wokuti vazvisume. Ndotanga namai. Maita yenyu MAI CHISAMBA. Ini ndinonzi Priska Nyaguse. Ndiri kubva kuZudak. Iboka rinomiririra vatyairi nevakokeri vavo, madrivers nemaconductors. Tichisanganisira zvakare nevemabhazi, magonyeti, mataxi naiwo makombi acho. Tinokutendai nokunge muri pano. Maita henyu MAI CHISAMBA. Ini ndinoitwa Reverend Luxford Muchenje. Ndinobva kuZayoja Forward in Faith. Tinokutendai baba nokunge muri pano. Mazvita henyu MAI CHISAMBA nevateereri vose. Ini ndonzi Tatenda Chinoda. Ndinoona nezvekuuchikwa, kupepetwa nekushambadzwa kwemashoko kubazi reTraffic Safety Council of Zimbabwe. Tinokutendai nokunge muri pano. Muongororo netsvakiridza yatakaita, munhu wese ari kungonongedza kumakombi kuti mukaona paitika zvaitika, pasiya pavhorongwa nemunhu wekombi, pasiya pakanganiswa nevanhu vekombi, sei minhu yese iri kunanga kukombi tisati taenda kuchikuva? Imi muri mutyairi wechi kombi. Taurai zvenyu. Vanenge vachiisa nhema. Chitaurai chokwadi. Vanenge vachitiisira nhema kuti tisi tiri kukonzeresa. Munhu wese ari kukontribhita pakukonzeresa, zvichisanganisira nemapurisa edu. Pamwe pacho pavanoda kutitorera mari panenge pasingaite. Ndiri musituation yekuti tinenge tabuda kamurenge ka2, ivo vanenge vachidya mari mumotikari dziri mushikashika dziri kutitorera vanhu. Vanozouya voda kutivharira pakati perenge. Saka zvimwe zvacho topedzisira takuita masuicide. Mune makuita masuicide? Muchiitire zvinhu zvakadaro muine vanhu? Amufunge here vanhu vamunenge makataura vasinei nenyaya dzamataura idzi? Inhau yekuti tiri kuda kudya. Mafungirawo hanzi inhau yekuti tinoda kudya, asi mufunge kana tikadya vamwe mumwe munhu achiremara upenyu hwese, tikada kudya mumwe munhu achifa, handifunge kuti tiri kunyatsoita gwara reupenyu. Ngatimboyai pana tezva risati auya uko. MAI CHISAMBA. Dambudziko iri rakonzwa nehunhu hune vakombi. Mukarangarira gore raparara Zupco kuchinzi kwakuuya ainzi maemergency taxi. Takavapembedza vanhu vavo ndo pazvakatangira. Izvi zvizukuru zvevanhu vemaemergency taxi. Noti ndo vakanzi vanomira pese pese, havachatedzera mitemo. Yakaramba yangotsika yakapinda muvanhu. Zvoti dai kuri kunzi zvinogona. Ndiani akataura kuti vanomira pese pese? Mumanyuzi, mumapepa nhau yakatovetsika yakagamuchirwa nemunhu wese wese kuti emergency yakanaka nekuti inokukurumidza kumhanya uye inomira pauri kuda chaipo chaipo. Nekuti mukarangarira kuti United yave nebus stop
ukamisa bhazi usiri pabus stop raisamira, ukapfuurira bus stop wainonoburukira pane imwe bus stop. Tinokutendai tanzwa zvamataura, asi ndinofunga kuti tichabatsirwa nevemutemo vari muno kuti tinzwe kuti zvakagashirika here kuti munhu anongoenda paanoda. Ndoya kwamuri vachinoda. Tinokutendai amai Samba. Nyaya pano yatotanga yekupomerana. Kana taita dambudziko mumigwagwa ngatiregei kupomerana. Pane dambudziko riri kuonekwa mutsvagurudzo yatiri kuita pasi rose kumubatanidzwa wenyika weUnited Nations. Zvimwe zvinokonzeresa zvakaita semigwagwa, motikari, vamwe vanofamba imomo zviripo, asi kwaidhiraivha ndiye ari kunyanya kukonzeresa. Muno muZimbabwe handei patsaona dzakaitika idzi. Hatisabatei amai Samba kumakombi chete, nekuti takuona kutsvagurudzo. Takuona kuti patinoenda damba refu mumigwagwa takuenda kwatoda kuenda kuZambia, takuda kuenda kuCholocho, takuda kuenda kuNyamapanda, ndo pari kufa vanhu vakawanda. Torwadziwa, ende nyaya yatiri pano iri kutirwadza. Kuvhetemeswa kwedzimotikari nadhiraivha ndo chaita kuti musoro utembe, ndo chakutirwadza. Migwagwa vazhinji, zvandiri kutaura zviri kubuda mutsvagurudzo, vazhinji vacho havachadi kufunga. Isu tose imwe vanotakurwa nadhiraivha havadiwo kufunga kuzoita izvo handi upenyu hwedu hwaari kutamba nahwo. Havachadi kubatana kuti naimi tidze sei zvedu tose tiburuke pano. Vakatanga baba ava mufundisi wangu kuti naimi dhiraivha zvamuita ndezvipi, woumwe pasenjari baba, imi mudhara kana musikati chiita sei, budai toda kuenda. Vanhu vanozotanga kuziva kuti mai wetorwadziwa kana tsaona yacho yatoitika. Muchaona vari muno vazhinji vakapinda mutsaona dzakadaro, vamwe vakarasikirwa nevaifanira kunge vachivapa chikafu mudzimba idzodzo. Saka zvanzi nepasi rino rese nemuno muZimbabwe nerisechi yedu, madhiraivha ari kufarisa, vari kuvhetemesa motikari. Mashoko echokwadi. Saka ndo shoko ratauya naro iro. Mashoko echokwadi ari kutaurwa kuti vatyairi vedu. Nyaya yekunongedzerana yakashata. Imomo muongororo yatakaitawo isu, takaona kuti isusu tinotakurwa zvakare. Tinokanganwa kuti munhu uyu akatakura upenyu hwedu. Patinosvika pazvima growth point, patinosvika pazvibhotoro store, munenge muchinotengerawo dhiraivha nedoro rake. Vamwe vachikuza kuti vanoda kusvika kumba kwamairirieni zuva risati ravira. Ndizvozvo ndiri kuuya kwamuri pastor. Muri kuiona sei migwagwa yedu? Tatenda MAI CHISAMBA. Isu takamirira vanonamata nekumirira chiKristu. Tiri kuona kuti kunamata ndicho chinhu chikuru, nekuti kana munhu unge uchinamata kunokupa kuzvidzora, kunokupa mwoyo murefu, kunokupa kuzvibata. Tikaona tsaona dziri kuitika kazhinji, vanhu havana kutya Mwari mavari, let alone kutotyawo mitemo. Haisi nyaya yemutemo yemumugwagwa, asi inyaya yako iwewe semunhu, mafungiro ako kuti speed yandiri kufamba nayo, izvi zvandiri kuita izvi, kuchikora kwandiri kuita mutemo uko, ko kana pakaitika tsaona ini ndikafa, ko mai nemhuri vanosara sei? Ko ivo vanhu vandakatakura, kana ini hangu ndikapona, ko ava ndasangana navo vakafa, mhuri inosara ichitambudzika sei? Saka ndiri kufunga kuti chiri kunyanya kudiwa mumigwagwa yedu nemadhiraivha edu nevese vanoshandisa, zvinoda kuti munhu afunge, munhu ave achinje chatingati mindset, mafungiro, nechatingati attitude, maonero ezvinhu. Mashoko makukuta arutaurwa napastor. Sapastor vabata-batawo kuti vanhu vanonyengetera, vanhu vanonamata. Asi muongororo yatakaita pastor, vanhu vazhinji vava vanenge vamwe vanenge vatobva kuchechi. Vamwe vanotenge vakatakura vanhu vechechi. Muchiimbwa nziyo dzechechi naivavo. Asi chatiri kuona ndechekuti nyaya yekunamatai vanhu vangofunga kuti kana wasvika pachechi wanamata. Kana uine uniform wanamata. Nekuti hazvisisina udzamika. Yakunge kirabhu. Naika, kana tadzoka ndinoenda ndotanga naamwene. Ngatisangane muchikamu chinotevera.